matishu here undifure kana ndiri munhu bako. Aiwa matishu ngagara akatowanda nokuti ugarire mumatishu nokuti ukazoenda pasi apo munodyiwa nevhu. Tinokukwazisai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Munogara muchiona tichiuya pachirongwa Another Level tine vaimbi vakasiyana siyana. Nhasi tati timbodzokera kumusambo wedu wechivanhu. Ndiko kwatiri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Vakuru vandinawo zuva ranhasi vachazviziva kuti ndoani, asi chandingade kungokuzivisai ndechekuti vane nhoroondo yakakura mune zvemimhanzi. Vakamboridza naThomas Mapfumo, vakaridza zvakare naJonas Tole, vazhinji munomuziva zvakare, vakaridza zvakare naComrade Chings. Vane nhoroondo hombe. Naizvozvo toda kuvapa mukana wokuti vatitaure kuti ivo ndiwani uyezve vapapi mune zvemimhanzi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kwazwai muri Zimbabwe. Matimana enyika kunze kwenyika. Aiwa indinoitwa Sekuru Gore, Everson Gore, Mazana movement. Then ndiri muridzi wembira uyezve mugadziri wembira. Ndakapinda muMazana movement 1992. Ndichibva kwa Jonas Tole Deep Horizon. Ndabva kwa Jonas Tole mushure mekunge ndambobva kwa Thomas kuma 1988. Pandakapinda kuMazana ndingade kunzwa kuti muri kwa Thomas ndedzipe dzimwe nziyo dzinozikanwa neveruzhinji dzamakacontributawo. Ya panguva yacho iyoyo vana kubatana kwe Zimbabwe neMozambique. Zimbabwe Mozambique nana varombo kuvarombo ndandiri chiri kwa Thomas. Ikoko maite chi exactly? Ndairidza mbira asi panguva yacho vanhu Thomas anga asati akutora mbira kuti bude ndofunga anga achine research yaita anga asati akuti kana magitare mbira dzaivharwa nemagitare panguva yacho iyo. Nokuti ndakaenda kwa Thomas 1984 ndiye chietera mukoma wangu Paradza Igore
anoena zvino ari kuridza naThomas. Kana Thomas akauya kunoku vanenge vari vese. Ndo pandakaendawo inini ikoko nokuti paukaenda mukoma wangu ikoko akaenda ana baba mudiki neumwe anonzi Lamek Putsi vaingomuti Gwedzi, vaingonzi vana Gwedzi vari ikoko. Ndo nguva yavakaenda. Ini ndichizouya ndichibatana wasa ndakugara zvangu nguva yakareba ndichibva ndatorana naJonas Story nokuti naJonas Story tatazivana tiri ikoko. Papa china Picket naJonas Story na Washington Kavai na Langton Schoolboy airidza drums nana Everson Chibambo. Langton Schoolboy ndiye wezvibagere. Aiwa aita ingomuti Langton Schoolboy nokupa madrums asingazivo nhoroondo yake zvakanyanya nokuti hataiwana nguva yekutaura, asi munhu wandakanyanya kunyatsoziva zvakanyanya anga ari Jonas Story nokuti anga achigona kutaura, taigona kukurukura noti kuti vamwe vanga vasingagoni vese vana Chale Makokoa nemunin'ina waThomas ainzi Lancelot. Uyu mumwe wacho ainzi William anga ari manager panguva yacho iyoyo. Nana Sekuru Jira nana Dagi aimwe nevamwe vanga vasenza ipapo vanga vari vana Jasmond vanga vari madomain. Tati kuti wandei vamwe ndikangongosiyawo zvangu. Ndichibva ipapo ndopandakaenda kwa Jonas Story ndipo reason ndopataita sabhuku yange nana baba Bigi vana Irenia dzakatowandeyo dzimwe dzakubuda musoro. Then ndichizotorwa Jona akaramba kuchinja zita rake kuti rinzi kubva kuDeep Horizon nokuti ndianga akadai akapinda mukana wokuti inini ndaizongoenda ndichiridzira iye semafambiro atatagara tichiita. Akaramba kuchinja zita kuti aende kuMazana movement nokuti musendekwa aive Mazana movement muridzi webhendi ndiye akati hazviite kuti murambe muchishandisa kiti yangu muchiramba kusenzesa zita rokuti Mazana movement nokuti Chinks anga abva aenda Battle of Peace. Iyo Battle of Peace yaive yani? Yaive ya Chinks. Kumazana movement Chinks apa handita nenziyo dzaakanyora ari ikoko. Akanyora ari ikoko. Ndongo ya Roger Confirm. Ndongo ya Roger Confirm. Na ndichibva ndatorana nobva Jona anobva atorerwa kiti nobva adzokera kwaThomas. Ndopaakazonomboti fambe ndopaakazorwara nobva ashaya. Asi ini ndopa ndakateerwa nauyu musendekwa nobva nditi iwe ndaona une chipo we are lead band. Ndakaramba nokuti zvazvisiri mandiri. Iye anga andoona nokuti Jona akanga nditi iwo patinoenda pastage pandinobva pastage kana takudzoka handifaniri kungodzoka ndichikwira pastage. Iwe uchita nziyo mbiri dzaunogona kuti ukaridza 2 songs indozouya ndopindawo pastage. Nobva ati zvakadaro ndinoningikira ndinoti nini chirega titsvage umwe futi anoita rumba papana masandura uko aifiridzo kwaitenderedza chenjera aimboita neOCB. Ndopandakabva ndakaramba kuna ningikiri kuna Mazana. Saka Mazana akanditi aiwa hazvinetsi. Akatotumawo mwana wake achindinyengetedza handina kuzvibvuma.
then akazouya ndaigara kuMbare. Akazouya ndakatora akazwangu ndakatsvawo munongoziva kubhuroka kunoitika kana mambi muchimbofamba mashozi muchiwanawo pane apa wagara. Ndakazongomuona auya pamba ndaigara mu2nd floor. Adzimai vangu vanga vari pasi vachitokurukurawo nemamwe madzimai. Nobva vaona zvikanzi murume wenyu ari kupi, zvikanzi havari mudenga, zvikanzi omari akavapa 2000. Yanga iri mari yakawandisa. Apa pa 2000 vakauya vakandidaidza vakandiratidza mari vakati ndapuwa asi hanzi ndisakupei, asi hanzi uyai pasi apa. Ndikati nani, ndobva vataura. Ndikabva ndadzika paipai. Haana kundipa mukana, ndakabata mbira yangu mumaoko. Ndobva nditi gore ndiperekedze. Takusumuka nobva ati musamupe mari iyo nokuti hadi basa. Ndobva ndangoseka. Ndobva tabuda. Tichisvika pa Coca-Cola akabudisa imwe 2000 akandipa. Apa taitoenda kuna coronation Park safe station yayo pakona pa kumasasa. Akabva andipa. Tichindosvika takaramba tichifamba zvikanzi kuramba basa. Akutotaura dzimwe nyaya kusvika tasvika paipai. Angosvika achindivhurira murumu. Yanga ine kit yanga iri nyowani. Ma artist vana Elliot Masimu, vana Israel Makumbe, vana Spoke, vana Charles ndakanganwa nekikiri mamu mazita. Zvikanzi ndakatonzi chibairai nana play mwakazoshaya anga kuzoridza kwa Leonard Shakata. Ndobva ndatongokonekta mbira dzangu takutoridza. Ndokutanga Mazana kwandakaita ndichitanga kuMazana. Ndobva tanzi 3 months tichiriyesa pasina pay yedu taipuwa. Ndaitotambira mari yaitodarika vana makanika vake. Vana makanika ndofunga nguva yedu vaitambira kuma $50. Indaitambira $100. Tariyeza ndikanzwa kuti zvaamuropa. Ndobva ndakumbira kuti achitipai timboita mashows. Ndobva atondiseka zvikanzi ndiwe here wakudai. Ndikati zvikanzi apa inini ndakandasarudza vanhu vandakandambosenza navo kwaJonas Story, Mosimula na Jimmy Drama. Takangoti fambe nobva varegedza. Saka ndakazosara nana Spoke nana Israel Makombe nana Play. Tatakatoti wani nevasikana umwenzi Angeline Shaka, mwana wa Florence, uyu aiye mukadzi wa Robert Mutukudzi. Aitamba kwa Mutukudzi ari ndofunga izvino ari kuSwitzerland. Atakutofamba takadaro tatanga kuita mashows. Takaungadza mabhendi anenge 3 isinobva taita which 4 nokuti kiti ndisitaite naro tikapuwa bhazi tikatoita show yedu takananga Mangura, Banget, Alaska. Tikatodzoka nemari yanga iri ndopandakaiti ndadzoka ikoko tikati takuda kurekodha. Ndopandakainobhukirwa kuZMC. Ndobva ndaita first album ranga rakanzi Munonzwa Sei. Mbotimbirewo kamboika. Zvino ndogona here nemuromo ndisina we. Munonzwa sei, ini munonzwa sei.
pamisha yevamwe imi yevamwe varume ini munonzwa sei ndati ndibvunzewo ini semumwe murume we ini ndine zvandaona ona zvevamwe varume vanoda kutonga ivo pamisha yevamwe ivo yevamwe varume ini munonzwa sei munonzwa sei munonzwa sei wamukanhiriri munonzwa sei wamukanhiriri wewe wamukanhiriri mwana wenyu maimboimbirani papa song iyi kuinyora kwandakaita baba vangu vakashaya 93 sa vashaya 93 mukugarisana muukama pane zvandakaona zvakanga zvichiitika nemamiriro anga akuita mukati memusha ndikatoona kuti isusu musha wedu isusu takutotongwa nevamwe varume uyezve mafiro akanga aita baba vangu anga ari ekupondwa. Ndopandakaita imwe song yainzi kufa kwomukuru mungarova here baba. Inga anourayiwa ukaurayiwa unodzoka worwa hondo yako wega kuchivanhu chenyu. Ndopandakanyora munonzwa sei munoda kutonga misha yevamwe isusu vana hatichawani mukana wokuwana rifa rababa vedu. Ndopandakaita munonzwa sei. Nekuti sei ndabvunza kudaro takakura tichikanzwa stereka ikakaka ndikachinzika nezvechikuita nezvematongerwo enyika kuti varungu vamaidaro saka nhasi ndada kunyatsobvunza kuti chokwadi here kuti maimba varungu hongu mukuzoonesana nevamwe unozenge wakuedha nekuti unenge pandaita kumashows vamwe vaitonditi ipolitics guys ndikatozoona kuti zveshuwa varungu vaendo zvavanga varichi vanga vari ndikatonge ndakuwedzerawo kuti vamukanhiriri vakuchidi vatomukira nyika inonhiriri nekuti yezvino mukatasa angova machechi chivanhu chedu chatotsipikwa nekuda kwebhaibheri rakauya nevarungu ndo mazadzikisiro andakazoita asi donzvo ranga riri rekutanga remumusha zvakanga zvaenderana. Endera yaimberi nenhoroondo saka ndo pandakazoita second album yanga rakanzi munongedzo rainga rakati kufa hataida hadzimwe ndakukanganwa ndopandaita song iyoyo ndopandazoita rimwe album ranga rakanzi shumba dzashumba ungwe hombe matinonzi chi shumba dzashumba ungwe hombe ndisikunzwisa ipapo shumba kandomutupa wamwe mbotiroerai tinzwa kuti maiti kudii aiwa ndakanga ndakatumidza zita asi pasina song yokuti shumba ndairatidza kuti munyika medu shumba ndo mhondoro dzedu asi ungwe mukatarisa paflegi kana pamari kana pachii kana mucherechedzwa wemotikari dzenyu hapana pasina Zimbabwe bed kureva kuti ndaikudza umhondoro wenyika neniwo wacho nokuti ndiri ungwe hana zvine ndazvoona kuti pane kakuda kutonga shumba kandiri kunzwa aiwa kamhondoro ndimika asi nyoka ini ndiri muhombe kana ndiri nechibhuruka ndiri musoro chiona aiwa ndo zita re third album ndichizoyanga inana submaruzia zvakutoda kuti ndiite research kwekuti ndione kuti maalbum anga anodza kuti ndetsa vaimbi nokuti zvine zvakawandisa ndichizobva ndichizoita
imwe yanga yakanzi chengeta vana nzira kumakuva, iyo ine video. Nzira kumakuva ndaireva kuti ungave mupfumi, ungave murombo, ungave akadi, asi nzira yedu imwe chete, tinoenda chete kunovigwa. Ndichibva ipapo ndichiita maraiwa ndaireva kuti uyai nepano mutipe maraiwa, uyai nepano. Ndogona ndichiimba nekuti ndikazongotaura zvinganetsa. Ndichibva ipapo ndichiita imwe inonzi zino irema, kusekerera newatisingadi. Ndichibva ipapo ndichibva ndaita imwe yakanganzi kutuka mai watiparira, maminimini uchamaona. Ndichibva ipapo ndiregerere pamwe mamwe maalbum, pamwe ndakanganwa, pamwe ndasirira. Randoziva rekupedzisira nderekuti nderazino. Napo zvino ndiri mustudio ndiri kuita rimwe rinonzi vana venyu varidza mhere. Ndichitori neimwe song yandisina kuzoburitsa ndakandaimbira xenophobia. Kusouth ndavarwadzikana nekufa kwevana vachipiswa nematai. Yaiti mwana wamambo muRwanda kumwe. Pakati apo pane rimwe futi ranga rine mbira chete risina magitari, rinana gona wapotera, rinana dzakuita dzichitiza. Saka zvino ndo pandiri kufambawo nebasa rangu, asi kurema kwebasa redu nekukosheswa kwembira, music yedu yembira yakavharwa kana kuma stations nenyaya yekuti yandamboreva pana munonzwa sei kuti munoda kutonga misha yamwe, yanga yanobata futi munonzwa sei, nekuti kuredhiyo yangangwa magospel, masungura anga achitori nani aitomboridzwa, but magospel ndo yanga akutonga panguva iyoyo. Tisingarevi kuti gospel rakaipa, nokuti tese tinonamata, tinoziva kuti kuna Mwari, asi chinamato ndo chakasiyana. Isu tata kunamata manamatiro asiri yedu kumhuri yeZimbabwe. Yedu tichitevera donzvo rechivanhu chedu, taikumbira sadza pamwacha, tichiwana vana madzitateguru edu. Ko nhasi tazvirasirei? Ndoranda kuti ndo patakazoti kuti tichiridzwa uku music yedu ndofunga yanga yangotorwa unzi politics yonzi, asi isusu hatisi mukati mepolitics, tiri vaimbi, tine zvatinoona tichifamba mukati meruzhinji. Pandari chaipo unotonzwa kuti apa panotaurwa zvine musoro izvi zvikeza nigozisana. Ndine imwe song yandakati matengu mutinya nguo dzeuswa, kureva kuti ukapfeka sechichichi huri uswa padiki-diki waoma, ukapfuura nepanobvira moto unotsva, kureva kuti hauna kupfeka, uchasara usina kupfeka. Ndeimwewo song iri mukati memaalbum iwo yandataura. Saka napo nhasi chichiri kutiremera isusu vaimbi vemuZimbabwe. Ndingati kwandiri inini hatisina mapromoters akaita sana Musende kwa Mazana aiita, nokuti aiuya achinyatso
sponsor nokuti chinonzi kusponsor hakusi kuuya kwandiri ni muimbi muti muona kuti muimbi uyu aita mbiri chirega nditorewo cover yangu ndigowana madyiro aiwa chinonzi kupromota zvese zvinodiwa nemuimbi kuti agone kubudisa zvinhu zvese zviri pamunhu nokuti akanga akafara zvinhu zvese zvakasununguka anove more creative anonyora zvinhu zvakakura ndo zvinhu zviri kutiremera nokuti zvino mapromoters kana ariko kwandiri asati asvika handisiri kuti ndiri kushora asi ndiri kureva kuti mapromoters amashoma ukaona anouya kwauri vanenge vachiti ndoda kupromota vanenge vari kutohwandira ndo vazhinji vandiri kuona nemamanagers anotoziva kuti panapa tikatora munhu tikadai tinowina because vanhu varipo havasi kugona kuscouta talent remunhu ndo zviri kutiuraya nokuti izvozvi ukatasaka kitika ndinako akasike zera rangu nekwandiri nenhoroondo yandataura ndezvekutomanikidzira saka ndiri kuti ndodambudziko ratinaro asi izvozvi ndiri mustudio ndine imwe song regedzai ndingokuitirai song iyoyo padiki tsotso kana ndiri mumhuno mako ndifure ndibude kozoya miko yerufu uyai vana vezimbabwe uyai vana vemusha uno tiparadze miko yerufu yagadzirwa nemadhuna ndio imwe yacho iyi kozoya mamwe mazita ndaukangana asi dziri paalbum rine 8 songs zvimwe muchazonzwa rabuda ndinoti ndisina akawanda ndinotenda Drewmas media nekuti mukundipawo mukana kuti ndive ndiri pano nemukoma yendu neshamba murambe makatiitirawo basa aiwa nemusaitire ndega muitire nevamwe vaimbi uye muchengetedze muri kuziva kuti kune chivanhu chedu ndinotenda saka izvezvi chikwata chamuri kuridza nacho chinonzi chinongodzi Mazana movement. Alright. Ndine vakomana vana ini ndino wechishanu. Kune munin'ina wangu anonzi Josea Gore, kozoya Spaira Nyakudya,
kozoya shepherd watch spaira nyakudya ndiye anoridza bass rembira nokuti mazuva ano handisikuisa bass reguitar ndikuisa bass rembira ndoisa drum pabhass rembira tozongoto bass reguitar tongozoto apo neapo kozoya Ishmael Chikua anobata percussion aiwa ndinofunga ndo ndivavo aiwa tinotenda zvikuru tinotenda muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndinoimba chakufadzai zvikuru musambo kawepasi chigare musambo wembira. Hanzi kana ndiri munhu mako ndifure ndigare ndabuda. Ndicho chirongwa chatakubaika muri yeZimbabwe. Ndinovimba ka nhoroondo yezvemimanzi. Tadzidza zvakawanda, kudzidza hakuperi. Tanga tiri pachirongwa another level. Ngatisanganika mune zvimwe zvirongwa. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Matishu here undifure kana ndiri munhu mako. Aiwa matishu ngaagara akatowanda nokuti ugarire mumatishu nokuti ukazoenda pasi apo unodyiwa nevhu. Tinotenda.